Mufaro wangu wadiwa tarini wateriri kusangana nemi musi wa 21 February watinopemberera International Mother Language Day. Inopembererwa pasi rose patinotaura nendimi dzedu. Sekuno kumusha kwedu kuZimbabwe tine mitauro yanamai 16 gumi nemitanhatu. Nhasi ndiro zuva racho. Ndiro rupauro rwedu kwese kwamuri ikoko dadai nezvamuri. Tinoziva kuti kana takagarisana nevatorwa tinokurumidza kuvanzwa nemitauro yavo kuti vavakidzani vedu ndevemutauro, vavakidzani vedu ndevemutauro, nekuti vanodada nemitauro yavo. Kana tichitaura mumitauro yedu tinoseka panofanira kuseka, tinonzwa zvinofanira kunzwika, tinonzwisisa kuti apa vari kutamba, apa vari kunemera, apa vari kudimikira, nekuti tinenge tichitaura mutauro iwowo. Pasi rose pazuva ranhasi vari kutaura ndimi dzavo. Iwe neni sevana veZimbabwe takabata mireza yedu nerupauro rwedu. Tinogona kutaura Chishona, tinogona kutaura Chindevere, Chivenda, Chikalanga, Chikaranga, mitauro yedu yose zvakadi kuzvipemberera. Aiwa regai ndirege kuramba ndichitaura nekuti inguva yekuenda kumhemberero. Ndiro Dr. Rebecca Kisamba.